ndokuchingamidza zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu konai pastor. Tine mufaro mukuru nevakawanda vari kuramba vachitijoina pachirongwa chino nevakawandawo zvakare vari kuramba vachitumira vamwe on all platforms. Tiri kuona response iri kutaridza kuti vazhinji vari kubatsirikana, vamwe vari kutsvaga kubatsirwa zvikuru sei pamibvunzo yavainayo yanofunga kuti bhaibheri rinogona kutibatsira. Panapa chinangwa chechirongwa chino kunowatanga kutibata kuedza kutibatsira pamibvunzo yatinayo, any biblical question, as long as tichigonawo kuwana mhinduro dzacho mubhaibheri tinobatsira. Zvatisingagoni tinogona kutaurawo kuti uyo hatifunge kuti togona kubatsira. Hapana chakaipa nekutaura kuti hatizivi. Inifeti ndofunga kuti kungwara kutaurawo kuti munhu kana usingazivi chinhu nekuti izvozvo handisati ndazosangana nazvo, ndichambobvunzawo vamwe tosodzoka pachirongwa. Saka musatya kubvunza any question that you think can be addressed by the Bible. Bvunzai tirambe tichibatsirikana. Nhasi tiri kupindura zvakare mumwe mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu panapa. Regai tiuverenge sekuuya kwauri kuita pascreen. Zvichiri kuita here kuroora sezvo nyika yava kuguma? Zvichiri kuita here kuroora sezvo nyika yava kuguma? In other words, anenge akaverenga akaona kuti zveshuwa zvaakuitika mazuva ano, nyika yatoguma, saka ndichine need here yekuroora. Tichangoverenga mavhesi andofunga angangoite mairi kana matatu chete andofunga kuti anogona kubatsira kupindura mubvunzo iwowo. 2 Peter chapter 3 verse 8 to 10. 2 Peter chapter 3 verse 8 to 10. 2 Peter chapter 3 verse 8 to 10. But beloved, do not forget this one thing, that with the Lord 1 day is as 1,000 years, and 1,000 years is as 1 day. The Lord is not slack concerning his promise, as some count slackness, but he is long suffering towards us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. But the day of the Lord will come as a thief in the night, in which the heavens will pass away with great noise, and the elements will melt with fervent heat. Now, funga ndingoda apa ndekuti number 1. Patinogona kufunga kuti isusu nguva yatopera, mangwana chaiye Jesu anouya. Bhaibheri rikuti Mwari haatarisi nguva sematarisiro atinodzita isu vanhu. Isi patinogona kufunga kuti apa pakareba apa, kuna Mwari panenge patori papfupi. Patinogona kufunga kuti apa ndo papfupi, kuna Mwari panogona pachitonzi pakareba. Ndo pfungwa yekutanga yandiri kuda. Saka ndauti tidzoke papfungwa kuti sezvo nyika yakutoguma, kuti it's very tricky kuti tiudzane kuti nyika iri kuguma mangwana kana kuswera mangwana, because patiri kuona sekunge haisina 10 years, Mwari anenge achitoona sekuti 50 years haisi nguva yakareba, but isu tinenge tichitofunga kuti yakareba. Pamwe Mwari achine 100 years mberi kwedu, isu tinenge tichiti 100 years aiwa kana kure, but Mwari anenge achitonge pasina kana nezvimwe, because pari kutonzi 1,000 years chaidzo kuna Mwari dzinogona kungoita se 1 day. Saka maverengero atinoita nguva haasiwo maverengero anoita Mwari nguva. Then pazonzi ipo zuva raMwari richauya sembavha usiku. Saka kureva kuti rinouya vanhu vasina kugadzirira. So preparation yatinotenderwa kuti tiite naMwari isusu ndeyekusabva pana Mwari, haisi preparation yekuregedza kuroora nekuregedza kurima minda nekuregedza kuenda kumabasa nekuregedza kuenda kuchikoro. Because the moment munhu paroti handicharoori nekuti Jesu akuuya, then wakutotowo futi handicharimi nekuti Jesu akuuya, wakuti handichaendi kuchikoro nekuti Jesu akuuya. Ndizvo zvazviri kutaura, but zuva iroro riri kuya hanzi rinouya sembavha tisina kuzvigadzirira. Saka zvatinogona kuita zveupenyu hwamazuva ose kugadzirira Jesu Kristu kuuya kwake hazvikonesi kugadzirira Jesu Kristu kuuya kwake. Zvese zvinofanira kuitwa zveday to day life, do those things. And one of those things, the day to day life, dzine chekuitawo zvakare nemarriage. Mukatarisa Matthew 24, ndoda Matthew 24:37 na 38. Matthew 24 verse 37 na 38, pane pfungwa iripo ipo papa iri kuti iyo, but as the days of Noah were, so also will the coming of the Son of Man be. For in the days before the flood they were eating and drinking, marrying and giving in marriage, until the day that Noah entered the ark. Jesu arutoti zvazvakaita mazuva ano, vaidya vachinwa, vairoora nekurodza. Ndo zvazvichaita pamazuva anenge ndakuuya. Saka ukaona vanhu vanondichimirai kuroora, vari kupikisana nechiprofita ichi. Because chiprofita chaJesu chiri kutoti panenge ndakutouya kunenge kwakutoroorwa nekurodzwa, ende hapana kumbonzi mahedheni anenge achiroora nekurodza. Kana kuti maKristu anenge asaro, panongonzi vanhu vese vanenge vachiroora nekurodza. Saka ukaona munhu anopikisana nepfungwa yekuroora kana kurodza achiti nekuti Jesu akuuya, iriyo chikonzero arikutopikisana nechiprofita chaJesu. Jesu akangoona pasi rose vanhu vaakuroora nekurodza, haana kuti ndakaona mahedheni achiroora nekurodza, maKristu asisaroori nekurodza, but akarongotaura kuti mazuva ekupedzisira vanhu vese vanenge vachiroora nekurodza. Zvinhu zvakatoonekwa naJesu Kristu. Saka kuzvipikisa kuda kupikisa pfungwa dzakabva kuna Kristu pachezvake. 1 Corinthians ndofika ndovhesi rekupedzisira chapter 7, ndoverenga verse 1 na 2, ndozoverenga verse ya 9. Now concerning the things of which he wrote to me, it is good for a man not to touch a woman. Zvakanaka munhu kuti agara ari ega. Nevertheless,
because of sexual immorality, let each man have his own wife, and let each woman have her own husband. One of the signs atakaudzwa mazuva ekupedzisira ndedzeupombwe unenge watekeshera. Saka Jesu ari nekuda kweupombwe zviri nani munhu umwe nomwe agare nemurume wake kana nemukadzi wake. Saka kana mazuva ekupedzisira adultery iri a sign of Jesus' imminence, then it means also that it's safe to find your wife, to find your husband. Zvitori safe pane kutogara usina, because unowira muupombwe wotadza kusangana naJesu Kristu. Saka Jesu Kristu haasi kumborambidza vanhu kuroora kana kuroorwa nekuti akuuya. But akatiyambira kuti mazuva anenge ndaakuuya upombwe hunenge hwakwirira. Paul oti nekuda kweupombwe huriko mazuva ano zviri safe kuti uzvitsvagire murume wako kana mukadzi wako wokuroora. Verse 9, but if they cannot exercise self-control, let them marry, for it is better to marry than to burn with passion. Zvitori nani kuroora pane kuti ugare uchitsva uchiti nekuti Jesu akuuya uchitsva until wazopedzisira wawira mu temptation yacho watadza kuzvicontaina, watadza kuita self control. Saka zvitori it is better to marry, especially mazuva ano atekeshera upombwe. It is better to marry than to burn with passion, than to be tempted into adultery. Ndofunga tabatsirikana. Amen.